Right, muri Zimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 tiri pano patichika MTV patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere dzinotyisa dzinovhundutsa dzinokatyamadza pamwechete nedzinosetsa. So nhasi ndarasikira ndiri pano paZimuri Primary ndo pandiri ndofunga muri kuona ndakagara nemusharuka wangu ndakagara nababa vangu vandakagara nawo pana apa zuva ranhasi. Saka so chaita kuti tiuye pana apa ndofunga ndichazosiyira zvangu manager Tino mukana wekuti wangu chizotaura nemukuru wandakagara nawo pano tatumwa nasekuru Musundagore ndo vaita kuti tinge tichisvika pana apa. Saka so baba makadi zvenyu tinofara baba. So ndoda kuti ndizive kuti zita renyu munonzi ani mimi? Mukoma Simba. Alright, Mukoma Simba munogara kupi? Ndinogara kuseri kwawo ikoko vanotokuziva kumba kwaiko kwangu. Wanokuziva? Alright, Mukoma Simba. Saka so ndoda kuziva kuti ndanzwa sekuru Musundagore vachitipusha kuti adai mambosvika mamboita hurukuro nemurume yeye mambonzwa kuti upenyu hwake ari kurarama sei. Muri kurarama sei Mukoma Simba? Munogara nani kumba kwenyu? Mumza vari kunze kwenyika vari kuAngola. Vari kuAngola? Vasati vauya vachazouya zvavo. Alright, wakaenda rini kuAngola? Vautoshandira reutire vaudotoshandira rechiteni. Okay, saka pamba pamunogara ndepani? Ndepehama yangu apo vanotogarawo chiuganiro. Alright, Mukoma Simba. But chinhu chiri kundikatyamadza kaMukoma Simba pamuri ndechekuti ndiri kuona kuti gumbo renyu iri rakazvimba iri. Gumbo rakaita sei kuti rizosvike pakudai? Aiwa, vamwe vanongoti madhokita acho nditaurawo chadhokita baba pari kuvakwa paitaura kuti fundisisi. Hanzi refundisisi cancer aitaura kuti okay, mishonga ina. Alright. Saka zvakatanga rini izvi Mukoma Simba? Kudhara. Saka ibaba ndinotomboshandisa mupfuta. Munoita sei? Ndinoshandisa mupfuta. Munoshandisa mupfuta uyawe? Ndichiisa papa. Ndinototenga kuna vamwe amai vanotouya nawo kwandaitombopinda uchechi. Okay. Vanoita $2 kasacheti. Ndokandinoisa ipapa neuko. Alright. Saka yakaita rinobuda mvura here, rinoita sei gumbo? Rinobuda urwa, rinoita sei? Haribude urwa, rinozongobuditsa rinenge richibuditsa chimvura iya chichi. Okay. Kuratidza kuti ukuru kuenda richidzikiraro. Ranga rakambonyanyisa kudai zvinhu zvikuru kudzikiraro. Alright. Saka madhokota makamboendawo kumadhokota wakati mishonga yacho haiwanike kuti gumbo iroro? Papa vakangoti haiwanike padasa ndembonzi neuchechi wandiri kuenda tozomboenda kukarandera mene kukaranda uko. Okay. Saka ivava ndakatongomirira feedback yavo ivo. Alright. Aiwa, ndinotenda Mukoma Simba. Saka so imimi muupenyu hwenyu muri kurarama sei? Muri kuchii chimwe chinhu chinokuunzirai mari? Munorarama sei imimi? Nekutengesa izvo zveizvi nekuita nekutengesa izvo zveizvi ndozviri kutiraramisa. Alright. Ndo business ratinongoitawo muZimbabwe irore ndotibowo ndotengesa maswitsi type netype nemazepe type netype. Okay. Ndo basa rangu chete vanotodzidziva bvira ndipinde muno muto basa rangu handiite zvimwe irore iri chete. Ndo zvamunenge muchitengesa izvozvo? Aiwa, ndotinounza mari. Saka unowanawo mari yekuti ukabatsirika nachikafu ukazongopindawo dambudziko rekuti ukaonawo kumba chakati chapera unotangira ipapo wauza kuti ichi hamuna ndotengawo nokutengesa. Hauzonzi mbamona wakubudiswa pamedia kuti ari kufamba achikumbira kana kuti madzonda dzakachena akasungwa nekuba. Aiwa, saka unoziva kuti tika unokwanisa kumukirawo ndichiita sei muchitengesa muchiwanawo mari yenyu. Chokwadi aiwa, izvozvo zvakakosha Mukoma Simba. Saka so nhasi kuti tinge tichisvika panapa ndofunga ndataura ndikati aiwa tinotenda tatumwa nasekuru Musundagore. Saka ndakumbosiyawo mukana vekuti manager vange vachikurukura nemi ndo vatatumwa nawo manager kuti endai muone. Asi isusu ini ndangofara hangu kuti zvichidawo kunze uku kune vamwe vanhu vari kukuonai vanodawo kukubatsiraiwo sezvaitwa nani nasekuru Musundagore vanogona kukubatsirai. Mune phone number here mimi?
mune foni? Foni yangu yakatodzima. Yakatodzima. Handichazoteitira kuti magetsi akango. Alright. Aiwa hazvina mhosva. Kune vanenge vachida kukubatsirai, vanenge vanzwawo mwoyo wakunzwa kusundwa sezvaitawo sekuru Musundagore, vanogona kutibata. Isusu tinotumika. Munhu akatibata kuti amhanyai pana Mukoma Simba paya moti zvakati munoonawo futi tadini? Tasvika panapa. Saka hangu nebasa renyu ramunoshanda Mwari unozoti chiita ndinoda kutora munhu. Ndinoda kuenda kutoremese makadai muri 4. Mwari vane chinangwa nezvinhu izvozvo, saka Mwari wakuropafadzei wakwedzere makomborero hazviitwe nevanhu vashoma akanaka kudai. Aiwa tinotenda Mukoma Simba. Saka tiri pano nhasi panonzi paZimuri Primary School. Patatumwa nasekuru Musundagore kuti tigoona, vatatumwa kunzi tisvitse zvatinoti tisvitse kwavari, vanova ndivo vandinawo vandigere navo pano Mukoma Simba. Zvinova izvo zvakutaurwa nasekuru Musundagore kuti aiwa muri eZimbabwe ngatikwanisei kubatsira tiri tose, tikwanise kubatsira kusiri kungobatsira pamweya zvinoita sekuru Musundagore, kana panyama chamunacho tikwanise kubatsirana sezvo zvinhu zvinova zvinofarirwa naMwari. Saka nhasi ndiri pano ndina Mukoma Simba. Makadii henyu Mukoma Simba? Ndinosimba. Ini ndinoitwawo tinotenda makore kana kuti manager wasekuru Musundagore. Ndauyawo kwamuri ndatumwa nasekuru Musundagore, vava ndivo vasundwa kuti vasunde manager wavo asvike pamuri, kuti ndisvike nezvandanzi ndisvike nazvo, sezvo vaikuona nguva nenguva muri pano muchitengesa zvamuri kutengesa, kuva ndizvo zvinhu zvinokuita kuti imimi zvikufambire zvakanaka, handiti ndizvo? Sekutaura kwenyu kuti mazepi nemaswitsi ndo zvinoita kuti imimi munge muchirarama. Sofa ndichiona stafu yenyu inova stafu ndiyo yamuri kuona iri panapa muri yeZimbabwe. Asi sekuru Musundagore zuva ranhasi vati inini samanager vandituma vakati chienda kuna sekuru vaya vanova ndivo vari kutengesa vari paZimuri Primary, unovagachidza zvandikuda kuti uvagachidze. Saka muzuva ranhasi ndo zvandauya nazvo Mukoma Simba kuti ndikusvitsei. Tinotenda. Right, muri yeZimbabwe ndinoti nini kwamuri mose sekuru Musundagore havasi kuti munhu wokungobatsira pamweya chete, uye zvakare nepanyama zvakare vari kubatsira zvakare. Sekuru vari kufamba vachibatsira kana kune nherera, kune vanotambudzika, vakaremara vaye, kune vanoshungurudzika, vasina vabereki, vari kugara vari vega vana. Tinotaura kuti sekuru vari kubatsira zvakare kune vese wavo. Ndinoti nemashoko yaya vazukuru vasekuru, rambai makabatana nasekuru, tirarame mukati mezvakanaka. Ndinotenda. Right, muri yeZimbabwe ndinotora mukana uno wekutenda zvikuru, ndichindopendera chirongwa changu ndichindopa mbiri nekutenda zvikuru
kuna Sekuru Musundagore ni mwoyo wavainavo hausi mwoyo une vazhinji mwoyo unowandika kuvanhu vashoma asi variko vane mwoyo wakadaro. So ndanzwa kufara nezvaitirwa mukoma Simba zvikanzaiwa munhu anogara achiona anenge achitengesa hake saka nhasi ndangotirega ndingomutengere zvinhu zvekuti anenge achiwarairwa zvake achidini achitengesa. Asi ndofunga manzwa kurarama kuri kuita mukoma Simba neurwere hwawainawo kana imimiwo muri ikoko kwamuri mabatwawo nemweya wekuda kubatsira mukoma Simba. Isusu tinotumika titadze kutumika munongotiudza kuti wakomana manya ipaya mundotaure namukoma Simba zvakadai. Mukoma Simba mashoko enyu ekugumisira ndeyekuti kudii kumhuri yeZimbabwe takundopendera chirongwa chedu tichibva panapa. Ndinongotenda nezvandaitirwa ndokuti Mwari aropafadze neiwayo. Ndinotenda anjena mukoma Simba ndinotenda nezvandaitirwa ndinoti Mwari ngavaropafadze neyayo. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Kana kari kekutanga kusvika pano paTichikachi MTV ndokumbira kuti musiya masubscriber musazokangana kupfanya kabhatani ako kuitira patinokandawo zvimwe zvakasiyana munouye uchidzwa. Thank you very much. Tinokutendai nekuramba muinesu mazvita.